tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda vateereri kuve nesu murukuru yedu yanhasi. Nhasi tine musoro wenyaya unoti hondo yaArmageddon part 1. Hondo yaArmageddon. Hondo yaArmageddon. Right. Akuda kuvhundutsa vateereri. Avari kuvhunduka nezvi zviri muBhaibheri. Bhaibheri harivhundutse kastori. Alright, taurai mufundisi. Alright. Vateereri, chimwe chinhu chatinokukurudzirai, kune vamwe vachangoti joina muchirongwa chino ichi. Torai imbodzokerai kuzvidzidzo zvatakaita kumashure. Nekuti pamwe pacho unogona kuzoti nyaya iri kutangira panapa sei iri kuenda kupi. Asi tikatarisa zvidzidzo zvatakambokurukura kumashure, inyaya 1 yatinongoramba tichiumba pamusoro payo. Saka zvidzidzo zvatakaita kare panhamba dzatinokutumirai dziya patinopedza chirongwa, mukatibata kana paine zvimwe zvamuri kuda tinogona kukutumirai. Vari pamaWhatsApp munogona kuzviwana ari maaudio, kana kuti vanogona kuenda paindaneti munozviwana paYouTube. Mukangonoti Pastor Rhodzi, Pastor Betera paYouTube munozviwana zvidzidzo zvatakaita kumashure. Taane zvidzidzo zvataita makore mairi ese nechidimbu zvamunogona kuwana zvinobatsira kuti mukasire kupinda kusvika paane vamwe muhurukuro dzedu. Yes. Regai tipinde pahurukuro yedu hondo yaArmageddon part 1. Yes. Right. Tiverengere mufundisi kuna Daniel chapter 8 verse 11 kuenda pa14. Tichiri kungotenderera mubhuku raDaniel. Bhuku raDaniel ndo rinonzi naJesu ridzidzei mumazuva ekupedzisira. Bhuku iroro rine zvakarongedzwamo zvatinoita zvakanaka kana tikazvidzidza tikazvitevera, uyewo tichiona kubatana nekudyidzana kwarinoita nemamwe mabhuku ana zvakazarurwa nedzimwe ndima dzemuBhaibheri. Daniel chapter 8 verse 11. Right. Rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo, rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzose. Nzvimbo yeimba yake tsvene ikaputswa, hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose nekuda kwokudarika. Rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pane zvose zvarwakaita. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvene zvaakati kuna iye wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini? Izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanani ane zviuru 2,300, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Panapa pari kutaurwa nezvenzvimbo tsvene, mufundisi nemi vateereri. Yes. Potaurwa nezvezvipiriso. Tiri mubhuku raDaniel. Unobva waona kuti muna Daniel tinodzoserwa kumashure kuna ana Exodus. Kwaitaurwa zve nzvimbo tsvene mukuru wasanctuary. That's right. Okay. Nezvipiriso. Okay.
now chii chaiitika kusanctuary yekuold testament chiri kuita sechinonongedzerwa panapa kwaive nezvipiriso. Yes. Munhu aiti kana akanga atadza mufundisi aiuya nehwai muzano reruponeso osvikoisa maoko ake pamusoro pehwai oreurura zvitema zvake. Mukuronga kwaMwari zvaifananidzira kubva kwechitema pamutadzi choenda pahwai. Paanouraya hwai iyaiya kwaive kurangaridzwa kuti chitema chinouraya, mubayiro wezvirufu. right. Okay. Asi zano reruponeso Mwari ari kuti iwewe hauchafe, panzvimbo pako tagashira rufu rwehwai rwechipiriso. Saka mutadzi oenda kumba akasununguka, aregererwa. Okay. Muprista opinda neropa rechipiriso chiya musanctuary. Okay. Right. Saka makwai ese nembudzi neshiri dzaiurawa panzvimbo tsvene, yes, zvainongedzera kuzofa kwaJesu pamuchinjikwa, right, segwayana redu rinobvisa zvivi kuvanhu. Saka izvi waingofanwa minongedzo yezvichaswedwa naJesu. Rainge kunge drama rekufananidzira zvaizoswedwa naJesu. Okay. Saka Jesu auya akasvikofa pamuchinjikwa sehwai kuitira kucheneswa kwezvitadzo zvedu tese vanenge vabvuma, vanenge vamugamuchira. Okay. Asi afa akazomuka. Amuka vaHebheru vanoti ivo patakadzidza kuna Hebrews inoti akazomuka akaenda kudenga, asi akaenda amuofisi yemuprista kuti afira vanhu segwai, right, but akudenga apriest. Amupriest. Very good, thank you. Kusanctuary yepano pasi, kunzvimbo tsvene yepano pasi, yes, hwai yaiuya nemutadzi, muprista woita rimwe basa, zvanga zviri separate, right. Asi mukuzadziswa kwezano reruponeso Jesu akauya sehwai, achibva amuka semuprista. Okay. Munhu mumwe chete akuenda pamberi paBaba kudenga neropa rake iye amene. Saka yasanctuary yekudenga, yepano zvapera, yaita basa rayo. Okay. Saka kuna Daniel manje kuri kunzi pane panzika basa rake ari musanctuary pandaverenga, pane zvakaratidzwa Daniel achiona zvichikanganiswa. Saka Daniel ari kutaridzwa kukanganiswa kwezvipiriso. Now tinoona panapa kuti zvipiriso zvakakanganisika kaviri. Tsanangurai pastor. Kekutanga takambozvidzidza, ndofunga wakanga mwakastoni. Kekutanga zvakaitwa naana Kesari umambo hweRoma, kuti ndo vakaita kuti Jesu aroverwe. Ndo vakauraya Jesu pamuchinjikwa, right, ndo kunonzi kugumisa zvibayiro, ndo vakaita kuti kufa kwake kuchigumisa kuurayiwa kwehwai nembudzi. Thank you, ndapabata. After afa amuka akudenga munzvimbo tsvene yekudenga, basa rake nderekumiririra vatadzi vanenge vatendeuka. Yes. Saka basa iroro rakazopingirishwa futi sekudzidza kwatakaita. Ndakufamba nemi. Pataitsanangura mufundisi kuti ariye ari kuita basa iri, nyaya inotariswa kuti ingadai ichiitwa naiye chete, iri kuita unge iri kuramba ichiitwa pakati pevatendi, right, ndizvo zvoka kuti ari iye anomirira pakati pevanhu naMwari. Ibasa riri pari chete iroro, nderake ari one, but zvinoitika kuti pakunamata pano panyika pane vari kuramba vachitora basa iroro, right, sekunge kushora zvaari kuita kudenga. Very good. Thank you pastor. Pakudzidza kwatakaita zvakatangwa neChristian Church mumadark ages. Christian Church tiri kuti church handiti pakabva Jesu pano pasi. Yes.
akasiya head office yechechi Because vanhu iri vanobva kujerusarema. vanobvunzwa vachiti Christian Church nyatsopatsanagurai. Jesu paakafa vateereri Yes. aenda kudenga, Christian Church yakasara ine head office kujerusarema. Yes. Nekufamba kwenguva, nekuti umambo hwaitonga hwaive hweRome, Right. headquarters dzechechi dzakazochinja kubva kujerusarema Dzakuenda dzakuenda kuRome. kuRome. Ehe. Asi ingori Christian Church, kwaingove nechechi 1 bedzi yemakristu. Ehe. Saka ndo pakazopinda nguva yekuti mucheche makapinda dzimwe tsika nekaitiro. Patime yamuti Christian Church yaane muzinda kuRome. Ndo pachitanga kupinda tsika idzodzo. Okay. Ndo period inonzi yemadark ages. Okay. Saka chechi yakatanga kuti kuvanhu kana watadza unogona kunoreurura kumunhu, mufundisi wemunhu. Munhu anenge eimimiswa. Sandika sesu vafundisi so munhu aifanira kuuya kuzoreurura. Mufundisi ndakaita chakati. Indomudza kuti waregererwa. But pastor ipapo vaipafambisa sei? Because pamuri kutsanangura ka handi mati pasanctuary munhu aiti akatadza iuya newai. Right. Oreurura akabata wai ka. Aireurura akabata muprista ikauti wai yaimirira Jesu ka. That's right. Saka kuri akauti munhu anofanira kureurura pawai yakazwa wai Jesu chaiye. That's right. Saka paifamba sei kuti munhu aende kumunhu? Ipapo manje vanenge vachidzidzisa kuti akatofa zvakakwana iye zvino ukauya kuzo paine tsanangudzo dzaipiwa ipapo. Asi chakanangwa chiri kutaurwa pana Dhanieri apa ndechekuti kuvhiringidzwa kwebasa remunzvimbo tsvene kubvisa Jesu pabasa rake poiswa vanhu. Panze pekuti vanhu vareurure kuna Jesu, vanhu vanoreurura kumunhu. Ndapabata. Pane pandaverenga futi pastor. Pana Daniel 8 apa panzi ndokuisira zvokwadi pasi. Chichi pastor. Saka chokwadi chaMwari chakabisiwa. Mukatarisa patakadzidza kuna Daniel 7 paya verse 25. Chechi yakachinja mutemo waMwari zvikuru wemurayiro weSabata. Okay. Sabata rakabviswa pamusi wechinomwe wevhiki, richibva raiswa pamusi weSande, musi wekutanga wevhiki. Ndosaka muchiona nanhasi kubva munguva yemadark ages ndo pazvakatangira. Nanhasi makristo mazhinji vanotora zuva remusi wekutanga wevhiki sesabata raMwari. Saka ndokuwisirwa kwechokwadi pasi nechimwe chokwadi chemubhaibheri sekudzidza kwatanga tichiita. Right. Saka hanzi mumutumwa akazobvunza zvinhu izvi zvicharamba zvakadaro kusvikira rini? Exactly. Handiti mapaona. Ndobva zvanzi neumwe mutumwa kusvikira 2300 days dzapera. Takadzidza 2300 days idzi muchiprofita 2300 years. Yes. Saka ipapo panobva panzi nzvimbo tsvene ichanatswa. Right. Handiti zvakadza. Now kunatswa kwenzvimbo tsvene takakukurukura. Yes. Kuti vaIsraeri vaiti mukati megore rese zvitema zvaiungana pasanctuary nekureurura kwavaita. Yes. Asi kwaive nezuva 1 pagore mufundisi raipinda muprista mukuru achiuya nembudzi 2. Ndo paainopinda munzvimbo tsvene. Yes. Obuda imomo nezvitema zvevanhu vese osvikozvireurura pambudzi mhenyu yekurasira yainorasirirwa ndo kwainzi nzvimbo tsvene yacheneswa yanatswa. Okay. Saka nzvimbo tsvene yekudenga tiri kuti munhu wese atendeuka akareurura chitema chake chinoenda pana Jesu. Right. Wai yakafa paKalvari. Okay. Ari muprista wedu musanctuary yekudenga. Saka pazviri kuenda ipapo pane time here yaachazozvisa kuti zviraswe. Pane nguva yaachabuda nezvitema zvese izvozvo osvikozviisa pana Diablos. Ndiyamirirwa nembudzi yekurasira ya. But pastor, sorry, ndoda kutoti mukondi. Sei nyaya idzi musingadzitaure kuchechi muchida kushingairira muno mustudio? Asi ndambodzidzwa dzichidzidziswa nemafundisi mumachechi. Uri akuchechi kupi because machechi kwangu. Ndinongonzwa muchingotara nyaya paKalvari kuti taidzwa nepinyasha paKalvari. Munobva maita kunge ndo pagumira nyaya yaJesu. Alright. Handisati ndambokunzwa mumachechi muchienderera mberi nekutsanangura basa raari kuita kusanctuary yekudenga.
anyway fambei ndango ndikutsurei ipapo. Zvinogona kusiyana nevafundisi vabiyango vakateerera hurukuro yatiri kuita iyi. Zviri kutaurwa naCaston ndezvekuti hatifaniri kugumira panzira pakudzidzisa nyaya idzi. Ngatiparidzei muchinjikwa Jesu achifa ipapo topfuurira mberi tonodzidzisa basa raari kuita kusanctuary yokudenga. Very good. Saka hatiendei pamberi tiverenge zvakazarurwa 16 vhesi ya 14 kuenda pa17. Zvakazarurwa 16 verse 14 to 17. Right. Nekuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose, kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari Wamasimba Ose. Tarirai ndinouya sembavha. Wakaropafadzwa anorinda, unochengeta nguo dzake kuti arege kufamba asina kupfeka vaone nyadzi dzake. Akavaunganidzira panzvimbo inonzi Amagedhoni nechiHebheru. Zvino wechinomwe akadurura ndiro yake mudenga, inzwi guru rikabuda muchigaro choushe richiti, zvapera. Panapa pari kutaurwa nehondo inonzi yaAmagedhoni. Right. Saka kuchaitika hondo yaAmagedhoni. Asi toda kuti izvi zvijeke tisati tanzwa kambo. Alright, pastor. Zvatiri kufira kuti zvijeke ndezvekuti Christian Church munguva yemadark ages yakachinja mitemo yaMwari, kuisira chokwadi chaMwari pasi, ikavhiringidza basa raJesu riri kuitwa musanctuary yokudenga, zvese izvozvo. Saka zvinhu izvozvo yakazviita kusvikira patakadzidza mune chimwe chidzidzo kwenzi yakazosvika payakaita zironda 1798. Paitsanangurwa namufundisi wateereri kuti ipapo mukuru wechechi bishop nguva yaNapoleon ndizvo achitungamira kuFrance akazotuma army general wake vasvotwa nezvaiitwa neChristian Church, ndobva amutuma kunotora bishop wechechi kuRome, ndobva aendwa naye kuFrance kwaakazofira mujere. Saka ipapo takapadzidza kuti paibva paratidza sekunge Christian Church yekenge yapiwa ronda raifana kuuraya, sekunge zvinonzi ingadai yakabva yaparara, but takabva tazodzidza kuti yakazopora Christian Church. Saka yakapiwa zironda ndokubva yaita unge yaparadzwa masimba ayo. Asi zvikanzi ronda riya rakazopora, kureva kuti yakadzoserwa masimba ayo. Ndobva taona kuti paipora ronda iri pane humwe umambo, ndo pakasumuka umambo hweAmerica. Ndizvozvo pasi. Ndobva tadzidza isusu kuti America yaizobatsira pakuumba chimiro chakafanana neChristian Church mumadark ages. Ndo inonzi mufananidzo wechikara. Kugadzira chimiro panyika chinoda kungofanana nezvaiitwa neChristian Church vateereri munguva yemadark ages. Saka chimiro ichi chinoumbika kana zvaita sei? Chinoumbika sekudzidza kwatakaita. Machechi emakristo ese anobatana. Mumubatanidzwa iwoyo vobatana neAmerica kunopuwa masimba ezvematongerwo enyika. Pese pamunotaura vari kuti mumubatanidzwa iwoyo hamino zvinoita kahana kangu kudai. Unorohwa nehana yega. Taurei pamunongoti kubatanidzwa bese. Ndobva ndavhunduka kuti asi nguva yabva yapera kudaro asi Jesu apadyo kuuya. Taurei pasi. Saka vabatana kudaro vanonotsvaka masimba ezvematongerwo enyika kune America. Saka kana izvozvo zvaitika ndo panoumbwa chakafanana nezvaive the Christian Church munguva yemadark ages. Saka poita kumanikidza vanhu munyaya dzekunamata. Ndo kudzidza kwatakapaita. Saka panenge pachiitika zvinhu zvese izvi pane hondo inenge ichirwiwa yanzi hondo yaAmagedhoni. Saka regai timbonzwa kambo tigoya tosumudzira kubva ipapo munhu waMwari. Pastor. Jivomba na Jesu nyangwe zorema imara kutiro otungamira chiwicha nibata miezo yawana Jivomba na Jesu chichiro na Jesu shikamunzira ramba wakatungira uchifamba na mponesi
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu hondo yaArmageddon part 1. Yes, Pastor. Right. Taona muchikamu chapfuura vateereri kuti tiri kupiwa nhoroondo yenyika inoyi kunosvikira mumazuva ekupedzisira. Saka tanzwa isusu kuti panenge pachiitwa mubatanidzwa wemachechi uchiumbwa, paunenge uri muprocess yekuumbwa uchizonotsvaka ukama neAmerica, ipapo hondo yaArmageddon inenge ichirwiwa. Ipapo Pastor, musati maenda mberi, ndizvozvo zvamataura. But kana ndiri kubatanidza nezvidzidzo zvatakamboita, ndizvo here kuti pari kuita America zvamataura izvi, ende tiri kutoona kuti zviri kutooneka nemaziso kuti America pane zviri kuitika. Tisati taenda kweArmageddon kwamati tichoko, takadzidza ende tadzidza muchikamu chapfuura kuti Jesu ari musanctuary yekudenga. That's right. Kumiririra vakatendeuka vese. Process yaari kuita iyi muna Daniel inogona kufananidzwa nejudgment, kuti rutongo ruri kuitika. Right. Saka muruda kuedzera kuti kunyange musati mati ticha zveArmageddon, kuti pari kudai America ndo pari kuitwa rutongo, ndo pari kuitwa hondo yaArmageddon. Very good. Wandidimbura zvako ndo zvandanda kuda kunotaura. Ndichitya kuti pamwe ndiri kujoinidza zvisiri izvo. Ndo pandanda unotaura pati wamhanya ako asi wanyatsotaura nemo. Saka taurei Pastor. Saka zviri kubuda pachena ndezvekudai o. Yes. America takatoiona. Yes. Kuti masimba ezvematongerwo enyika yaita sekubata pasi rinenge rese. Nenyaya dzeikonomi yakabata. Neupfumi America unoona inopindira kwese kwese, turi vana IMF, turi vana World Bank, inopinda kwese kwese. Tiri kuona kuti iri kubata. Chimwe chiri kuumbika kubatana kwemachechi. Saka zvese zviri kuenda kunoumba chinhu chimwe chete. Zviri kuenda uko. Kwatiri kudzidzawo. Saka izvozvo pazvinenge zvichiitika pano pasi, kudenga rutongo sekudzidza kwatakaita runenge ruchitoitika, Jesu achibata basa rake ari musanctuary, kuchiongororwa vanonamata kuti vanokodzera here, nevakambonamata vasati vafa vanokodzera here kuzopinda muumambo naye. Sekunge matauriro amunoita imuka munobva maita kunge zvinonzi pazviri kunopera izvika vanhu vakutonopinda muumambo. Nekuti ndiwe kawaverenga kasito ndanifunga kuti uchabva watsanangura, because ndiwe waverenga pavhesi ya 15 yani panzi zvaperera panzi zvapera ndapaverenga. Saka vhesi 17 anodedzera Jesu achiti zvapera. Handito zvonaka. Vhesi 15 otiye ndinobva ndauya. Handito zvonaka. Saka hondo yaArmageddon inenge ichirwiwa, America nemubatanidzwa uyu vachiumba ukama hwavo. Rutongo ruchiitika kudenga. Kana rutongo rwapera, Jesu anobva adedzera kuti aiwa zvapera, ndapedza basa. Ndo panobva pauya ushe hwauri kutaura mai. Saka imimi chitibatsirai tinzwise nyaya yaArmageddon, because yakatomboita mafirimu Pastor. Kune mafirimu akatoitwa yanzi kuchatsviriridza kuMiddle East. Right. Regera tigonzwa kuti hondo yaArmageddon inenge ichanyatsorwiwa sei uye inorwirwa kupi. Ndanzwa kuti kuMiddle East toda kuti tione kuti ndiko here zvedu kwaicharwirwa. Handitika zvichabuda muhuro kwemutondo wayo. But kune chimwe chinhu chinenge chichiitika panenge rutongo ruchiitika, Armageddon ichirwiwa, America nemubatanidzwa wemachechi vachiumba ukama hwavo. Enda pana zvakazarurwa 18 pavhesi 1 to 4. Ndaida kubvunza sandaiverenga. Taona zviri kuitwa naAmerica nemubatanidzwa uyu chidai. Zvinezvi ungoratidza side 1 rinenge rakaipa. Saka Mwari haana zvaanenge achito here pano panyika Pastor. Kudenga tanzwa ari kuita. Ndo zviri kutoya pandima enda tuverenga. Alright. Ndo zviri kutoya pandima enda tuverenga. Kuti Mwari anenge achiitei pano panyika. Zvakazarwa 18 verse 1. Shure kwaizvozvo ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga aine simba guru.
nyika ikavhenekerwa nekubwinya kwake. Akadanidzira nenzwi guru achiti, rawa rawa Bhabhironi guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa, nenhare yemweya yose yetsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa. Nekuti marudzi ose akawa newaini yekutsamwa kwoupombwe hwaro, nemadzimambo enyika akaita upombwe naro, nevatengesi venyika vakapfuma nesimba rekuzvirasha kwaro. Zvino ndakanzwa rimwe inzwi rinobva kudenga richiti, budai mariri vanhu vangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa madambudziko aro. Pane zvinenge zvichiitwa naMwari panyika zviri kufananidzirwa sekunge mutumwa ari kubhururuka achivhenekera nyika yese achidaidza vana vaMwari. But takazvidzidza hakusi kufamba kwevhangeri. Right. Saka kunenge kuchiparidzwa vhangeri. Okay. Vhangeri iri rinenge richidaidza vanhu vaMwari kuti vabve munzvimbo dzavanenge vari dzisingafadze Mwari. Okay. Vauye kudivi kwaMwari, vauye muchokwadi chaMwari. Okay. Saka vhangeri rinenge richiparidzwa ende richaparidzwa munyika dzese mupasi rese. Ndo zvanzi nyika ikavhenekerwa. Kurati chiedza ichi chichasvika kumunhu wese. Okay. Saka hondo yaAmagedhoni inenge ichiririma. Handitika? America nemubatanidzwa wemachechi vari kuumba zvinhu zvavo. Nekuti vari kugadzirira kuzonomanikidza vanhu kana matiro kanovengwa naMwari. Yes. Saka Mwariwo ari kutuma vhangeri rake kuti riende mukati menyika yese, kuti munhu asazongobatwa asiri kuziva, ave wondi, vanhu vajekerwe. Okay. Andozona chiverenga zvakazarwa 16 pavhesi ya16. Akavaunganidzira panzvimbo inonzi Amagedhoni nechiHebheru. Now takuudzwa ndiwanga kuti kuMiddle East takuudzwa kunorwirwa hondo yaAmagedhoni. Yes. Hapana kutaurwa kontinenti panapa kana country icharwirwa hondo iyi. Zvanzi achaunganidza vanhu kunorwa kunzvimbo inonzi nechiHebheru. Anditozvona. Saka zviri kunzi izvo musanotsvaga nzvimbo iyi kune any of the 5 continents kana kune any of the countries dzepasi. Kana muchida kuziva kucharwirwa hondo yaAmagedhoni, hanzi munonoitsvagira mumutauro wechiHebheru. Wachaya wakafa kubata. Kana muchitsvaga kunorwirwa hondo iyi, hamusi kuenda kuMiddle East. But already kuMiddle East ezvinezvi unotoona kuti kune zviri kuitika pasi. Right. Asi manje Mwari achidzidzisa vatendi. Anoti hamunotsvage kuMiddle East kana kuAustralia kana kupi. Ati munonoitsvaga nzvimbo iyi mumutauro wechiHebheru. Now iwewe semudzidzi kaston tafamba tese nguva yakaita. Saka hazvineina naRussia nanaChina. Aiwa. Zviri kunzi ngazvitsvagwe mumutauro wechiHebheru. Saka semudzidzi wechiprofita manje unofanira kuziva kuti chirahwe ichi Mwari pane dzimwe nyaya dzaanotaura sezvirahwe semadimikira. Anditozvona ka. Saka kana atende munotsvaga muchiHebheru mudzidzi weBhayibheri anoti chii icho Hebrew language pastor. Maybe tiri muBhayibheri ndo language yakashandiswa kunyora Old Testament. Panozoitawo hapo dzimwe ndima shoma dzakaiswa Aramaic nezvakadaro. But ingangoti in summary Old Testament yakanyorwa nechiHebheru. New Testament ikanyorwa nechiGreek. Dai wanga uri kamufana atakupa kaswiti because wanyatso kubaya cheko. Saka mudzidzi weBhayibheri manje ari kunzi apa tsvagai nzvimbo iyi muOld Testament. Alright. Zvakujekera. Vateereri, kana muri kufamba neniwo sezvandiri kuita pachidzidzo chiri kupiwa namufundisi, nyaya yehondo yaAmagedhoni iri kutoti please musatsvage any geographical territory. Imbomirai kutarisa kuRussia, kuChina, kuAmerica. Dzokerai kulanguage yechiHebrew, Hebrew language. Manje Hebrew language haisi kunzi endai kunyika dzinotaura Hebrew. Sezvo tiri kudzidza zveBhayibheri,
tinobva taziva kuti old testament ndo yakanyorwa in hebrew kureva kuti tsvagai nyaya iyi kuold testament saka saka kana takuenda manje kuold testament yes tichanoona kuti muold testament yese kubva pana genesis kunosvika pana malakai yes hapana nzvimbo yatinonzwa ichitaurwa kunzi Armageddon. From Genesis to Malachi. Hapana. Asi semudzidzi wechiprofita haurasikirwe ayo. Haurasike futi. And unoti ndanzi nditsvage muold testament. Saka unotsvaga sei? Tibatsire. Now kana tiri mururimi rwechihebhuru vateereri. Vara rekuti Armageddon rinoumbwa nemazwi mairi. Okay. Rekuti hari rinoreva kuti gomo. Nerekuti Megiddo. Saka hari Megiddo ndo vanobata kuti Armageddon. Matinova kwane mavara mangani? Maviri hari. Hari. Rinoreva gomo. Nerekuti Megiddo. Ari 2 ndo panobva vara muchihebheru rekuti Armageddon. Very good. All right. Saka nemamwe manzwi zvakazarwa kuti kana muchida kuziva kucharwirwa hondo iyi endai munotsvaga gomo reMegiddo. Hari Megiddo. Gomo reMegiddo. That's right. Hari Megiddo. Right. Now ukachienda manje pamepu dzekudhara. Yes. Chero nedzaiye zvino. Yes. Hapana paunoona gomo rinonzi Megiddo. Wavhura Atlas. Hapana. Chero imo muold testament macho. Hapana. Hatiri wani. Asi hativerenge mavhesi aya maviri. Madzimambo okutanga 9 verse 15. Madzimambo okutanga 9 verse 15. Right. Zvino ndiro shoko rechibharo chakarayirwa namambo Soromoni kuzovaka imba yaJehovha neimba yake neMiro nerusvingo rweJerusarema neHazori neMegiddo neGezeri. Urikuona panapa pari kulistwa maguta akavakwa. Pamaguta alistwa panapa panotaurwawo rimwe guta rainzi Megiddo. City of Megiddo. Right. Verenga makoronike echipiri 35 vhesi ya 22. 2 Chronicles 35 verse 22. Right. Kunyange zvakadaro Josiah wakaramba kumurega, asi wakazvishandura kuti arwe naye. Haana kuteerera mashoko aneko akabva mumuromo waMwari, akaenda kunorwa naye pamupata weMegiddo. Panapa pakutaurwa zvemupata weMegiddo. Saka isusu tiri kutsvaga gomo reMegiddo ndokucharwirwa hondo yami. But pastor, ameno nemuaterere. Mune pakudai so kumavhesi kwese muchidzengerera apa mune muchitsvage apa pastor kutenderera kudai ndikutya kuti tinoconfuse atereri mune muchiita sei kutsvaga razvo zvinotaenda kunowa koronike chii pastor? Aiwa kasitoni handiti Isaiah takamboverenga Isaiah 28 kavhesi 10 ichiti kana muchidzidza bhaibheri yes itai chirevo pamusoro pechimwe chirevo apa tore zvishoma napapo tore zvishoma. Ndo madzidzirwo ebhaibheri. Ende kuna Isaiah ikoko pane kunotonzi tsvakai mubhuku yaJehovha. Isaiah 34 verse 16. Hakuna chimwe chezvinhu chichashayiwa shamwari yacho. Kunoti kana muchitsvaga imuri kutsvaga gomo reMegiddo but ukazoona kuti hatarishaya muold testament toita sei. Saka paripo here panombonzi Megiddo. Saka pasaka maonero andiri kuita zvikuita kunge zvinonzi nyaya idzika dziri kutonyatsodo vanhu vaasirias kudziziva because ndikuona katsvagiro kamuri kuita hakasi kangangoitwa nemunhu anongoita zvechechi ungotiwa hakuchechi asina pfungwa yekuzoponeswa. Ndinowirirana newe ipapo. Handiti? Saka rikatende saka panapa taona guta reMegiddo nemupata weMegiddo. Handiti mazvoona ka. Rikatinde kuna vatongi chapter 4. Toda kuverenga vhesi ya 2 na 3 nevhesi 7 ne13 na 15. Verse 2 vatongi Judges 4 verse 2. Jehovha akavatengesa muruoko rwaJabhini mambo weKenani. Wakanga achibata ushe paHazori. Mukuru wehondo yake wakanga ari Sisera. Wakanga agere paHarosheti ravahedheni. Zvino vana vaIsraeri vakachema kuna Jehovha nekuti wakanga ane ngoro dzematare dzine mazana mapfumbamwe. Akamanikidza vana vaIsraeri kwazvo makore ane 20. Verse 7.
neni ndichatumira kwauri kurukova Kishoni Sisera mukuru wehondo yaJabhini nengoro dzake nevanhu vake vazhinji ndivaise muruoko rwako. Verse 13. Sisera akaunganidza ngoro dzake dzose, idzo ngoro dzamatare dzina 200 nevanhu vose vaakanga anavo, kubva paharosheti revahedheni kusvikira parukova Kishoni. Verse 15. Zvino Jehovha akavhundutsa Sisera nengoro dzake dzose, nehondo yake yose, neminondo inopinza pamberi paBharaki. Sisera akaburuka pangoro yake akatiza nemakumbo. Right, vaIsraeri vanga vanetsa Mwari. Yes. Ndobva arega vachinodzvanyirirwa neumwe mambo ainzi Jabhini. Yes. Mutungamiri wehondo yakainzi Sisera. Vazochema kuna Mwari, Mwari akati alright, ndanzwa kuchema kwenyu. Ndichaita kuti munokunda Sisera. Sisera aive murwi mukuru, aine ngoro dzesimbi dzekurwa nadzo 900 chariots. Right. Zvikanzi ndichaita kuti munomukundira paKishoni. Ndokwakanyorwa rukova. Saka Sisera zvaakaita sezvo aive nengoro, akati tinorwira kubani. Ndokuti ngoro dzifambe. Kuti ngoro dzifambe. Ndokwavakaenda ikoko, hondo ichibva yatanga. Chinzwa Judges chapter 5. Vatongi 5 verse 19, 20 na 21 neverse 4. Judges 5 verse 19. Right. Madzimambo akauya akarwa, ipapo madzimambo eKenani akarwawo. Patanaki, pamvura zhinji yeMegidho, havana kuwana pfuma yemari. Nyeredzi dzakarwa dziri kudenga, dzakarwa naSisera dziri panzira dzadzo. Rwizi Kishoni rukavakukura, irwo rwizi rwekare, rwizi Kishoni. Mweya wangu pfuura nesimba. Verse 4. Jehovha pakubuda kwenyu paSeiri, pakufamba kwenyu muchibva kusango reEdhomu, nyika yakadedera, uye denga rakadonha. Zvirokwazvo makore akadonha mvura. Right. Pahondo yakaitika pakati pevaIsraeri nevaKenani. Yes. Zviri kunzi ngirozi dzakapindira. Nyeredzi ngirozi. Right. Kapindiriro kakaita Mwari ndekekuti akakonzera mvura zhinji kunaya. Saka ngoro dziri mubani ndobva maita madhaka. Ngoro ndobva dzanyura. Ndosaka zviri kunzi Sisera akatozoburuka mungoro, anoti hadzizi kufamba, kwaakutiza netsoka. Okay. Akakundirwa kuKishoni. Saka hanzi mvura rwizi yakava kukura. Okay. Andizvazvo. Asi toda kuti ubate chinhu ichi. Right. Yanzi mvura yeMegidho yakava kukura. Right. Irwo rwizi Kishoni. Now, chii chiri kubuda apa? Mukadzidza muchitarisa pamepo. Kumakomo eGiribhoa kunoerera mvura ichibva ikoko yopfuura nemumupata weMegidho. Valley. Saka kana yapfuura imomo inozopedzisira rwizi Ututuma tributaries. Tunzizi tunobva uko kumakomo eGiribhoa. Yes. Twosvodira mumupata weMegidho. In the valley of Megiddo. Mobva mabuda rwizi runonzi Kishoni, runoyerera nemuzasi megomo Mount Carmel. Saka muMount Carmel mune zvitubu zvemvura zvinoburitsa mvura futi yodira murwizi Kishoni. Saka kumberi uko inenge yaRiver Kishoni. In other words, murikuti mvura inenge iri muRiver Kishoni. Imvura yabva patuma tributaries turi muvalley yeMegidho. Saka inogona kunzi mvura yeMegidho kana iri murwizi rweKishoni, rwuri kupfuura nemuzasi megomo reCarmel. Okay. Zvoda kuti timbonzwa kambo tigosvikosimira ipapo. There was valley yeMegidho. Right. Valley ndo ine mvura yaiyerera. Right. Yodzika. Painenge yanosangana rwarwizi Kishoni. Right. Asi rwizi Kishoni ruri kuyerera nemuzasi megomo Mount Carmel. Mirai tinzwe kambo. Alright. Kuzoti vira
tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu hondo yaamagedhoni part 1. Right, ngatifambe pasi. wabatei pata chidzidzo ichiri kuita kunge chiri kukuombera nganditaure zvepatangobva manje wabatei hondo yaamagedhoni vateereri hanzi tisaitsvage kuany geographical location inotsvagwa mururimi rwechihebheru hebrew language. Hebrew language ndo yakashandiswa kunyorwa Old Testament. Saka kuti itsvagei mumutauro wechihebheru bhaibheri riri kutikurudzira kuti madii kudzokera kuOld Testament. Saka mufundisi vatitungamira kuti tikaenda kuOld Testament hatiwane vara rinonzi Armageddon. Asi vara iri rinogadzirwa muchihebheru nemavara mairi, rekuti hari nerekuti Megiddo. Ndizvo kamufundisi. Right. Mavara mairi aya ndo anogadzira rekuti Armageddon. Saka ukachienda kuOld Testament, hari vara iri muchihebheru noreva kuti gomo kana kuti mount. Saka vara ratawana muchikamu chapfuura nderekuti Megiddo. Tatanga kuriona riri guta raitombowako mazuva amambo Solomon. Ndobva taverenga kuna vakoronike, ndobva tariona kuine vhali yainzi Megiddo. Saka patazopedzisira napo mufundisi kana ndakanga samunondibatsira, tazoona kuti pane hondo yakarwiwa kuOld Testament iri kunzi kwaive nerwizi rwainzi Kishoni. Rwizi rwainzi Kishoni hanzi mvura yaiyerera murwizi urwu yaigona kunzi imvura yemurwizi Kishoni asi iri mvura yeMegiddo, kureva kuti imvura yayerera ichibva mutunzizi twaive mumupata kana kuti Valley of Megiddo. Aiwa, unoda kuombererwa maoko. Right, ngatifambe pasi. Saka chatiri kutsvaga tiri kutsvaga Armageddon kana kuti gomo reMegiddo. Yes. Right. Saka panze mvura yeMegiddo sekutsanangura kwamuri kuita. Yes. Ndiyo mvura yeKishoni. Ipapapo ndimbopadzokorora yapo. Nekuti mupata uri kusangana tumakorodzoto unonzi Megiddo. Asi mvura yamuMegiddo umu runonoguma rarwisa. Wakambona kuti nzizi dzese anotanga ari mapanika. Ndizvo pamuri kuti mupata musaona kunge ndikukukata iyi ndicharamba ndichingoti vhali. Because vhari rekuti mupata kune chidiki ka. Imimi itai kuti mupata right valley. Valley of Megiddo. Right. Yes. Saka kana toti bani reMegiddo. Yes. Anditika moyerera mvura. Kumberi uko rwunoita rwizi. Yes. Rwizi rwacho rwonzi Kishoni. Yes. Saka yanzi mvura yeKishoni kana kuti mvura yeMegiddo. Pari correcta. Zvinotowanika. Now rwizi Kishoni urwu rwunopfuura nemuzasi megomo. Yes. Gomo iri rinonzi Mount Carmel. Okay. Mudhuze megomo irori futi ndo maive neguta riya rakavakwa naSolomoni rainzi Megiddo. Handiti masvona. Okay. Muzasi megomo reMount Carmel. Saka isusu tiri kutsvaga gomo reMegiddo. Vaizvitumidza seiko pakudai kuti zviconfuse kudai? Uri kuconfuse kandau nezvauri kutsvaga. Ivo vasingamboconfusika. Alright, ivo vasingambovhiringika. Saka pana apa isusu tiri kutsvaga gomo reMegiddo. Yes. But taona kuti hapana gomo rinonzi Megiddo. Asi kune bani reMegiddo. Kune rwizi rwunoerera mvura yeMegiddo. Okay. Iri kupfuura nemuzasi megomo. Okay. Saka wabona kuti rega ndikupe muenzaniso maybe nemivateereri kuti zviedze kubatsira. Kumusha kwedu isusu kwatakakurira. Right. Kune rwizi runonzi Chikurumadziva. Chikurumadziva. Rwizi. Right. Now padhuze perwizi pane chikoro chinonzi St. Henry's. Okay. Right. But kana vanhu vachitaura kuti vaite tiri kuenda kuSt. Henry's kuchikurumadziwa. Vachiri chikoro. Saka chikoro chacho chinogona kutonzi Chikurumadziwa. Kuri kutora panyaya yerwizi. Panyaya yerwizi. Saka chikoro chekuchikurumadziwa. Ndofunga zvamataura zvinowanikwa nzvimbo dzakawanda even dzevateereri. Ndofunga pavabata. Anditika. Saka pane gomo panapa riri kuMegiddo
rinonzi Mount Carmel. Yes. Saka vanhu vakati uri kuti Mount Carmel ndeipiko? Hauzive here gomo reMegiddo? Yakudzoka hari Megiddo. Saka pane gomo riri paMegiddo rinonzi Mount Carmel. But pastor, mirai pastor. Yes. Ini ndakunzwa here. Hapana here pazviri muBhaibheri pastor zvamuti hazvana Mount Carmel izvozvo izvo. Ndo mavhesa andakupaka. Ataverenga muchikamu chapfuura. Achidaro. Ndanchida peMount Carmel apa hapana pamwe. Right. PeMount Carmel chimira uone kwatiri kuenda nenyaya iyi. Asi iye zvinezvi chataona ndechekuti kuMegiddo kune gomo. Ndiko kune Mount Carmel. Saka rinenge rautonzi gomo reMegiddo. Kana usikadonedza unongoti gomo rekuMegiddo. Utaura ripweyo. Utaura Mount Carmel. Gomo rekuMegiddo. Saka Mount Carmel ndiyo gomo rekuMegiddo. It's okay pastor. Saka uku kuna zvakazarwa kwanzi hondo iyi ichanorwirwa kugomo reMegiddo. Yes. Handiti wazvaona right, ndiyo hondo yaArmageddon. Right. Saka isusu manje sevadzidzi so far maybe confessai vateereri vedu achinzwa. Matoramba kuti hazvisi zvekuMiddle East kana ndikati maramba munoita kunge imimi. So far zvikuratidza kuti titobvisa mazisere kuMiddle East. Ikoko munogona kuaisawo mupfungwa dzenyu asi musingatsigirwe neBhaibheri. All right. Ndikura pachidzidzo ichi achikunongedzera ikoko. Kunongedzera nzvimbo. All right. All right. Nzvimbo yacho kucharwirwa hondo iyi. Ende chiprofita ichi. Ndatozoona kujeka kuti zviri kumborehwei. Inini zvandanchida pastor. Inini ndiri kufamba ndakuteerera. Bandaida kuti vateererika. Tikaitawo muchitaura nawo kuti weduwe. Kuri kuenda chidzidzo sofa tichishandisa Bhaibheri hakunei neMiddle East. Izvozvo ipapo uri correct. Famba ipasi. Hazvinei nekuMiddle East. Saka isusu kana taudzwa manje kuti okay kune gomo riri kuMegiddo, kuMount Carmel. Asi tanzi nyaya iyi kuti inyatsojeka ngatiitsvagirei kuOld Testament kwakanyorwa nechiHebheru. Saka tofanira kudzokera kuOld Testament. Tonotsvaka kuti kugomo riri kuMegiddo kwacho kuMount Carmel kune here chakamboitika ikoko chinenge hondo chine musoro. Handiti wazvaona chakakura zvekuti tinogona kuti okay saka chinotibatsira kududzira zvatiri kutsvaka. All right. Handiti wakaona saka handei manje kuMount Carmel tiinde kugomo riri kuMegiddo. 1 Kings 18 verse 19 na20 nevhesi ya40. 1 Kings 18 right verse 19 na20. Naizvozvo zvino chituma vanhu uunganidze vaIsraeri vose pagomo reKarmeri nevaprofita vaBhaari vane 450 navaprofita vematanda okunamata navo vane 400 vanodya patafura yaJezebheri. Naizvozvo Ahabha akatuma vanhu kuvana vaIsraeri vose akaunganidza vaprofita pagomo reKarmeri. Verse 40. Eria akati kwavari, batai vaprofita vaBhaari varege kupukunyuka, kunyange nemumwe wavo. Vakavabata. Eria akaburuka navo kurukova Kishoni akavaurayirapo. Right. Chitiri kuitika panapa. Kwakuna mambo kwaIsraeri ainzi Ahabhu. Ahabhu ndiye uya okuroora muroyi uya. Jezebel. Okuroora Jezebel. Saka Jezebel waakanotora akauya nechinamati chakumakwavo. Vainamata chifananidzo chainzi Bhaari. Ndokuuya nevashumiri vaBhaari. Vaprofita vanokwana 400 vaakauya navo. Vakatoswoiswa papayroll yestate vaitobhadharwa nehurumende. Hazvimo hazvo muchidzidzo pastor. But panongondinetsa kuti vanhu vainamata chifananidzo sei. Chifananidzo pastor. Fambai pastor panongondinetsa hangu kuti vanhu iva vakafanana nemakorani here vane 5 senses. Iyo tupfugame pachidhori. Panongondinetsa hangu fambai. Makorani vanhu vari kuitiswa zvimwe zvaunoti munhu anenge achizvaita zvamboita sei kupfungwa dzadiko. Asi munhu anenge achitoita akapera. Alright, fambenyu panongondinetsa fambai pasi. Saka vane vaprofita vaya 400 vari kushanda mutemberi yaBhaari. Ende hanzi vaidya patafura kureva kuti vaibhadharwa nehurumende vaprofita. Okay. Ende pamusoro paivavaka kwaive nevamwe futi vakava vakaspecializa mune zvekunamata nematanda 450. Okay. Vaashera. Vese ivava vaishanda vachiadministrwa naJezebel mukadzi waAhabhu. Okay. Saka
Ahabhi nekuti anga atoredzera chinamati chemudzimai akapedzera akuvenga vaprofita vaMwari zvekuti akatomboita 3.5 years achida kuuraya Elijah paita nedrought yanga pakavigwa Elijah paya. Elijah 3.5 years dzapera dzedrought ndobva hanzi naMwari ndakuda kuti muchinosangana fair naAhabhu chiendai munosangana. Ndo pavasangana manje paari kuti kuna Ahabhu vamboita seku exchange mazwi zvikanzi vanhu ngavaunganidzwe vauye kugomo. Zvikanzi chiendai munodedza vanhu tinosangana kuMount Carmel gomo riya rekuMegidho. But munoziva kuti chipasa maybe ndiri kukurumidza kumanyisa pfungwa. Muri kuona kakuunganidzwa kari kuita vanhu apa. Ndashamisika kuti kuna zvakazarwa tamboverenga pachinzi kuunganidza. Anyway apa pamwe hazvisi hazvo related but ameno mawedzi acho kufanana kwaari. Apa zvobva zvanzi endai munounganidza vaIsraeri vese tinosangana kugomo rekuMegidho Mount Carmel. Zveshuwawo Ahabhu akanotora vanhu vese vasangana paya paya. Elijah ndobva ati nhasi ari kutaura nevanhu toda kuti musarudzewo kunamata. Kana Bhaari ari mwari momunamata, kana Jehovha ari mwari momunamata. Ndaiziva nyaya iyo. Waiziva. Asi zvatichaita nhasi izvi uyai nezvimhuru zviri zvimukono zvemombe ndobva zvauyiwa nazvo. Zvikanzi chimwe chimukono tichachipa kuvaprofita vaBhaari. Chuzai chamunoda. Vakanzi chuzai. Ndobva vachuza chavo. Chasara ichi ndo chaJehovha. Ichi chamatora ndo chaBhaari. Saka zvatichaita panapa ndezvekuti vashumiri muchauraya chipiriso chenyu mochiisa paaritari. Machiisa mokumbira Mwari wenyu anaise moto kuti chipiriso chitsve. Mwari anenge anaisa moto ukapisa chipiriso pakati paBhaari naJehovha ndiye Mwari anofanira kunamatwa. Vanhu vese vanofanira kuburuka mugomo rineri vachinonamata iye. Vakati fair. Zvikanzi aiwa hapana kubiridzirana. Hapana kubiridzirana. Saka ndobva ati sezvo makawanda chitangai. Ndobva vatanga vaprofita vaBhaari. But ndofunga mahana mavari nyaya yako yakora kuti. Saka ndobva vatora chimhuru chiya ndokuuraya ndokuchiisa paaritari. Saka kana muchiverenga muverenge chitsauko ichi vateereri. It's 1 Kings chapter 18. Kune vakatanga mangwanani ndokutanga kuimba Bhaari tinzweyo, Bhaari tinzweyo, Bhaari tinzweyo. Zuva riri kukwira ivo vachiimba vanombotanga vachiimba nemabhesi avo hanzi vakazozvicheka miri. Saka vakaimba. Eria akati kusvika vakuchema. Eria akati daidzisai pamwe Bhaari ane kwaashanya. Volume. Wedzerai volume. Ndobvadedzera zvikanzi pamwe akarara. Daidzirai. Saka vakadaidzira iye akangonyara kusvika vazvicheka muviri kuti tinganzikwe naBhaari. But hapana. Eria paakaona nguva dzaisiitwa chipiriso kwaIsraeri chemadekwana dzakukwana ndobva alright. Kubva makusena akomana hanzi vese vakanyatsoona kuti azvara zvekuti chero dai anga afamba anga dai adzokawo kumba zuva zvara kunovira iye Bhaari wacho. Saka ndobva vanzi chigarai pasi ndobva vagara pasi. Iye ndokurukirira aritari yake ndokuigadzira. But unenge usinganyarere ipapo. Hatipindei panyaya. Saka ndokubva agadzira chipiriso chake ndokuchiisa paaritari achimirira nguva dzechibayiro chamadekwana dzakwana dzaitwa kwaIsraeri. Eria akangoita munamato very simple wokukumbira Mwari kuti aratidze kuti ndiye Mwari. Zvishuwawo Jehovha achibva anaisa moto. Ndobva wapisa chibayiro chiyachi. Saka vanhu vese ndobva vazoona kuti Jehovha ndiye Mwari anofanira kunamata kwete Bhaari. Saka ava vakada kuti vatize hamene vakati kunyara kana kuti kuichi. Eria ndopaanzi akabva ati pavhesi 40 batai pasaite kana one anotiza vabatei vese. Apa vakubatsirwa nemasoja enyika manje vakuvabata kumana uyai ndokuteera vachiburuka mugomo vachidzika murwizi Kishoni muri kuerera mvura yeMegidho muya ndomwe vakandourayiwa vese vari 400. Saka chii chabuda apa pagomo rekuMegidho? Pari kubuda kuti pagomo rekuMegidho paita hondo apa, paita kuratidzira pakati paJehovha wekudenga. Ndikati
pakaita showdown zvireidi ndizvozvo ndokuratidzira kwacho. Very good, okay. Saka mativi maviri pakati paMwari wechokwadi naMwari wenhema. Okay. Mwari wechokwadi akamiririrwa neminority nemunhu one Elia. Mwari wekunyebera kune vakawanda ndiyo yamunoti chii opposite yeminority ka majority. handiti wazviona, asi Mwari wechokwadi akunda. Ndo zvaitika pagomorei reMegidho, paita kuratidzira kwaMwari wechokwadi versus Mwari wenhema. Chiverenga zvakazarurwa 16 vhesi ya13 na14. Zvakazarurwa 16 vhesi 13 na14. Right. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita sematafi ichibva mumuromo weshato nemumuromo wechikara nemumuromo womuprofita wenhema, nekuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari wemasimba ose. Saka pahondo yaAmagedhoni pari kunzi pakaonekwa mweya yetsvina ichiunganidza ende yakaunganidza nemadzimambo nevatungamiriri vedzinyika kuenda kunorwa pahondo iyoyi. But kana ichinzi hapasi kuedza kutaurwa chinhu chiri on a global scale. Ipasi rese hakuna munhu anenge ari mupenyu asingazorwe pahondo yaAmagedhoni. Asi iri kubuda panapa kuti ihondo ine zvemweya mukati. Pamati asiri kuzorwa ndise chirungu here pabude zvakanaka kuti everyone is going to participate. Very good. Munhu wese anenge ariko hakuna anosara ari munoti chine chirungu ari neutral. You will be participating somewhere. Wese acharwa pahondo iyoyi. Okay. Asi manje hondo iyi iri kunzi mweya yetsvina ndo iri kukuza vanhu kuenda kunorwa pahondo iyoyi. Kutoredzera zvakaitika paMount Carmel. Apa varubva vanzi kurwa naMwari. Right. Kuti alright sezvakaitika paMount Carmel pagomo reMegidho kuti vaprofita vaBhaari yaita unge confrontation naJehovha waElijah. Saka toda kuchizonyatsononzwa manje necha yehondo ndosaka ndiri kuitika kwanhasi tiri kugumira panapa. Tichaenda mupati 2 yehondo yaAmagedhoni patinosvikosumidzira kubva ipapapa panyaya iyi kuti tichinyatsona manje karwirwo kehondo yacho yaAmagedhoni. Matipanzwisa ndatovarayirwa ndisingaoni kuti nguva dzakukwana. Vateereri, tinoda kutenda nechidzidzo chiri pakati pedu chiri kukondinya panext presentation hondo yaAmagedhoni. Chiri kuratidza kuti zvakaitika paMount Carmel pakaita confrontation yaElijah nevaprofita vaBhaari zvinotipa maclues ehondo iyi ichaparticipata kana kuti iri kuparticipatwa nemunhu wese. Mufundisi vachasusukidza chidzidzo ichi panext presentation iri kuuya. Zvinogona kudaro pakati penyu paine vane maquestions kana vane zvimwe zvavangade kuziva mufundisi pai vanhu mafone number. Imwe nzira ndeyekuti kana une hama anopinda sangano rema7th Day Adventist kana muvakidzani wako across the fence vabvunzei vanoziva kuti vanokubatsirai sei. Asi kana izvozvo zvakona kana kuti zvazvichinetsa tibatei panhamba dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tifonerei, tumirai matext message kana kutibata paWhatsApp. Marave nemi tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe